Nguva yekunamata, moyo unofara, touya kuna Jesu, Muponesi wedu, nekutenda touya kuchishangu chedu, orapa wakaneta, zvakanaka kuvayo mukunamata, tinokomborerwa, orapa wakaneta, zvakanaka kuvayo. Nguva yekunamata, Tenzi oswedera, ane tsitsi kunzwa vana vachichema, zvese tinozviisa pamakumbo ake, orapa wakaneta, zvakanaka kuvayo mukunamata, tinokomborerwa, orapa wakaneta, zvakanaka kuvayo. Nguva yekunamata, apo vanoyedzwa, toisa kuna Tenzi, anobatsira nemoyo wekunzwira, obvisa zvinetso, orapa wakaneta, zvakanaka kuvayo mukunamata, tinokomborerwa, orapa wakaneta, zvakanaka kuvayo panguva yemunamato, tinomusimbira, zvikomborero zvese tinozviwana mukusimbira iye, hamuna dambudzo, orapa wakaneta, zvakanaka kuvayo mukunamata, tinokomborerwa, orapa wakaneta, zvakanaka kuvayo mukunamata, tinokomborerwa, orapa wakaneta, zvakanaka kuvayo. Kwazivai vanhu vaMwari, ndinokwazisai mose muzita raJesu. Da kutenda zvakare Mwari mukati menguva dzemangwanani patiri kupinda munguva dzekunyengetera. Ukaverenga 2 Timothy chapter 3 pavhesi ya16, inoti rugwaro rwose rwakafuridzirwa naMwari, runobatsira kudzidzisa nokuraya nokuranga kuri mukururama. Vhesi ya17, kuti munhu waMwari akwane, agadzirirwe kwazvo mabasa ose akanaka. Saka tinoona kuti patiri kuparidza, patiri kuimbira, patiri kunamata, zvatiri kutsvaka kuti munhu asvike pakufanana naMwari. Saka mukati menguva dzino dzemangwanani, dai Mwari wekudenga atiitira zvakanaka, atikomborera tisvike pakufanana naMwari. Mukati mangwanani ano tichadzidza kubva kubhuku raSecond Chronicles chapter 20. Tichadzidza ipapo, toona kuti ndindaa malessons atinokwanisa kuwana kubva mukati meshoko raMwari. Regai ndiverenge Second Chronicles chapter 20 vhesi ya 1 inoti, shure kwaizvozvo vana vaMoabhi navana vaAmoni nevamwe vavaAmoni pamwe chete navo vakasvika kuzorwa naJehoshafati. Ipapo vamwe vakasvika vakaudza Jehoshafati vachiti, vanhu vazhinji vanouya vachibva Siriya mhiri kwegungwa kuzorwa nemi. Tarirai, vari paHazozi Tamari, ndiro Enigedhi. Ipapo Jehoshafati akatya, akashingaira kundobvunza Jehovha. Akatara zuva rokuzvinyima zvokudya panyika yose yavaJudha. VaJudha vakaungana kuzotsvaka rubetsero kuna Jehovha. Vakabva kumaguta ose aJudha kuzotsvaka Jehovha. Dai Mwari vakomborera kuerengwa kwesoko rake. Taona kuti musoro wenyaya unotiwo, Vongai Jehovha nekuti ngoni dzake dzinogara nekusingaperi. Vongai Jehovha nekuti nyasha dzake dzinogara nekusingaperi. Taona kuti patiri kudzidza mubhuku raJehoshafati, gai timbobate zvishoma. Muchaona kuti tiri kupiwa pano scenario yekuti vaAmoni vakauya nevaMoabhi kuzorwisa Judha o Jehoshafati. Saka muchaona kuti zvinoitika nezvekudai so. Mukadzidza mukati meshoko raMwari, muchaona kuti pamunodzidza kashoma mukati meshoko raMwari, Israel paimbonziwo ine vanhu vayakatora vakaenda nayo into captivity. Kazhinji Israel ndiyo yaingopinda muutapo. Ende muchaona kuti nemhaka yekuti zvese izvi zvaiitika, muchaona kuti nyika dzakawanda dzaijerera, dzaijairira Israel kana kuidhera. Nemhaka yei? Israel was a very small nation, number one. Ende muchaona kunumber two, pairwa pose hondo, it was not only a physical battle, but it was also a spiritual battle. Saka muchaona kuti chimwe chaiitika ndechekuti izvo vanhu pavaienda vachida kunorwa naIsraeri, vaibvunza kuti, ko nhai Mwari wekwaIsraeri aripi? Konzi Mwari wekwaIsraeri ariko, but haaoneki. But mukusaoneka kwake ndo zvaiita kuti vanhu vazhinji vajairire Israel, not nemhaka yekuti Mwari akanga asiriko. Ende muchaona kuti Mwari akasarudza Israel kuisenzesa. Israel yanga isinyanyokura, Israel yanga ina vanhu vashoma. Kureva kuti Mwari paisenzesa vanhu, haatsvaki vanhu vazhinji, but unotsvaka vanhu vashoma vaanogona kusenzesa. Nemhaka ye kugona kusi muuwandu, but kugona kunowanika muusoma vanenge vari vanhu vari muna Mwari uye Mwari ari mavari. Kureva kuchiita kuti tigone mukati menyika inoyi, haisi nyaya yesimba redu zhinji, haisi nyaya yekuti tine zvatiinazvo, but inyaya yekutiyo Jehovha ari kurutivi rwedu. Saka muchaona kuti pataverenga, taudzwa kuti shoko rakasvika kuna Jehoshafati richimuti, shamwari, kune vanhu vauya kuzorwa newe. Ende muchaona kuti Jehoshafati paanonzwa kuti kune vanhu vauya kuzorwa naye, Jehoshafati akanga ari munhu akaita sei? Jehoshafati akanga ari munhu akanga ane ushingi. Makore mazhinji akanga afortifya macities ake, akanga agona kuwa kuti hondo yake ikure zvikurusa. Saka he was almost prepared for any battle. But muchaona kuti panosvika shoko kuna Jehoshafati, zvinonzi Jehoshafati akatya. Muri pero vanhu vaMwari, munhu anga ani munhu ane umhare, munhu ane army yakasimba, munhu akanga oka masingo eguta, but zvinonzi Jehoshafati akatya. Atya kudaro, zvinonzi anodaidza, zvikanzi atya, chii chaakaita? Haana kungotya ndobva agumira ipapo. Zvikanzi akasingaira kundotsvaka Jehovha. Vakakomborerwa vanhu vanoti kunyange vane simba ravo ravanaro, kunyange hondo ikauya yavanogona kurwa nayo, havagoni kuimba nesimba ravo, asi vanosingaira kuenda kunotsvaka Mwari, nekuti vanoziva kuti simba redu ratinorwa naro harisi simba redu. Kunyange tiine army yakasimba, but idi idi hatina simba, ane simba ndiMwari. Saka zvinonzizvi haana kuimba nemhaka yesimba rake, haana kuimba nemhaka yemasoja akanga anawo, haana kuimba nemhaka yemasvingo akanga akavaka. Ndosaka Dhavhidhi achinyora, akaverenga akanzwisa kuti vamwe vanoimba nengoro, vamwe vambo vanoimba nemabhiza, asi isu tarangarira zita raJehovha Mwari wedu. Kureva kuti yanga iri tsika yaIsraeri kuti vamwe vaitoziva kuti vazhinji vakatipoteredza vanoimba nengoro dzavo, asi Israeri inofanira kuimba naMwari, nekuti Mwari ndiye anovarwira hondo dzavo. Saka zvinonzizvo vanhu vose vakamanya kunoti vanhu vose vakadaidzwa vakaungana. Zvinonzi pavakaungana, zvinonzi vakamanya vakaenda mutemberi yaMwari. Zvikanzi wamhanya waenda mutemberi yaMwari, zvikanzi Jehoshafati akasimuka akati masoja ose nevanhu vose tinofanira kutsanya. Muripere vanhu vaMwari, hazvimeki sense kuti hondo yauya woti masoja ngaatsanye. Hakuna munhu anorwa ane nzara. Kureva kuti vakatoenda, kureva kuti Jehoshafati aitowedzera kuti masoja ashayiwe simba. Nemhaka yei? Jehoshafati anga akanzwisa kuti vanhu vaende kuhondo hakutsvakiwi vanhu vane simba, but kunotsvakiwa vanhu vane simba rekuimba muna Mwari. Ndosaka Paul achinyora anoti, although I am weak, but I am strong. Pandinofunga kuti inini ndakaremerwa, handina simba, Jehoshafati ndopaanoti ipapo ndopandiine simba. I am strong kana ndiri muna Mwari. Saka muchaona kuti hondo kwaIsraeri, hondo dzayo dzaiperera mutemberi maMwari. Israeri yaisati hondo kana chinzi yauya yaingomhanya kuenda kuhondo, aiwa, yaimhanya kutemberi kunobvunzira kuna Mwari. Terera hama mudikani, tine hondo dzeupenyu dzakasiyana siyana. Handizivi kuti hondo yako ndeyei, handizivi kuti vaMoabhi vari kuda kushungurudza ndewei. Vamwe vane maMoabhi ari kuvanetsa mukati memarriage dzavo, vakutotsvaka simba rekuti vabatsire mumvura. Vamwe vakutsvaka simba kuti vaone simba kubva mumutsonga yavanopiwa kudzin'anga. Vamwe vakupa varume musi wedzvinyu, vamwe vachivadyisa kuti varume vavo vateerere. But regai ndikuudza hama mudikani, hondo dzekwaIsraeri dzinoperera mutemberi muna Mwari. Tinotsvaka simba kwedu, tinotsvaka simba kuna Mwari, tomhanya toenda kutemberi kunonamata. Kureva kuti simba redu semaKristu kuti tikure hondo, hati simba iri harioneki kumwe kwese, but rinowanikwa mutemberi muna Mwari. Kureva kuti munamato wamudikani une simba, une simba rekugona kugaza marriage yako, une simba rekugona kusunungura maaddictions, une simba rekugona kusunungura muupombwe, une simba rekugona kukubuditsa mumatope echiwa wakanyura. Saka hondo dzose dzekwaIsraeri dzaiperera vamhanya mutemberi kuna Mwari. Munamato wangu amabivangani mangwana nako, hondo dzako dzinoperera kupi? Hadziperere here kun'anga? Hadziperere here kumashawi? Hadziperere here mukuombererwa? Hondo dzako dzinoperera kupi? WekwaIsraeri vaimhanya kunotsvaka chiso chaMwari. Saka zvinonzi pavhesi ya13 ukaiverenga, inotaura kuti ipapo vaJudha vose vakambira pamberi paJehovha pamwe chete nepwere dzavo. nevakadzi vavo nevana vavo. Kureva kuti Israeri yose haina kuti iwe uri mwana mudiki gara kumba, but zvinonzi vakamira vose vakadzi navarume nepwere dzavo mumaoko nevana vavo vakamira navo vachiziva kuti tiri kutsvaka Mwari. Kureva kuti pakutsvaka Mwari hamamudikani, ukaona uri munhu kumba kwako uchirarama nemunamato wesadza, tsvaka chiso chaMwari mangwanani semhuri. Munofanira kutsvaka, munofanira kumira pamberi paJehovha muchitsvaka chiso chaMwari. Madekona semhuri munofanira kumira pamberi paJehovha muchitsvaka chiso chaMwari. Hamumiri baba muri mega, hamumiri mai muri mega, asi mhuri yose inofanira kumira pamberi paJehovha ichitsvaka chiso chaMwari. Nemhaka yei? Watiri kuona vakawanda amabudikani, tine maproblems ari kutiteera semhuri, ada kuti titsvake chiso chaMwari munguva dzekumanikidzwa. Saka vhesi ya14 na15 inotaura kuti pavanoona kuti pavanotsvaka chiso chaMwari, zvinonzi pakasimuka muRevhi akanga azere nomweya waMwari, zvikanzi, "Teererai muvaJudha mose nemugere paJerusarema, nemi mambo Jehoshafati, zvanzi naJehovha kwamuri: Musatya kana kuvhunduka nokuda kwavanhu vazhinji ava, nokuti kurwa hakuzi kwenyu, kurwa ndekwaMwari. Urukai mangwana munorwa navo. Tarirai, vanokwirana pamakwidza weZizi, muchaona pakuguma kwomupiro pamberi perenje reJeuriwe. Imi hamungafa, imi hamungafaniri henyu kurwapo. Zvigadzirirei murambe mumire henyu, muone kurwa kwenyu naJehovha, imi Judha neveJerusaremu. Musatya kana kuvhunduka. Budai mangwanani munorwa nawo, nekuti Jehovha unemi." Haleluya! Mwari ngaongwe. NaMwari wekudenga akauya nemhinduro akati, "Tererai Jerusaremu, tererai mambo Jehoshafati. Don't worry, don't worry. Fear not, Jehoshafati, fear not, Jerusalem. Kurwa hakusi kwenyu, asi kurwa ndekwaMwari." Kune vanhu hamabudikani vari kupfugama mangwanani, vari kutya kuti zvimwe vachaurayiwa nechirwere chavanacho. Musatye, hamabudikani. Fear not, Jerusalem. Kurwa hakusi kwenyu, asi kurwa ndekwaMwari. Kune vanhu vane mamarriage ari kunetsa, vaakutya kuti, "Nhai vanhu wee, ndichamira sei?" Don't worry, mamudikani. Don't worry, Jerusalem. Fear not, nekuti kurwa hakuzi kwenyu, asi kurwa ndekwamwari. Kune vanhu mukati mangwananani vari kutsvaka chiso chaMwari, vari paverge yekuti marriage yavo yakunocollapsa. Endai mumhanyire mutemberi yaMwari, ipapo Mwari uchakutupindurai. Nemhaka yei? Vanotsvaka chiso chaMwari. John, Bhaibheri rinotaura pachena kuna Matthew roti, "Tsvakai muchapiwa, gogodzai muchazarurirwa, kumbirai muchapiwa." Kureva kuti vachamanya kuna Mwari vachinokumbira. Idi, fear not. Nemhaka yei? Kurwa hakuzi kwenyu, kurwa ndekwamwari. Zvinondirangaridza mamudikani, maIsraelites paakanga kubva kuEgypt, vanoti vasvika paRed Sea, vachiona makomo akavapoteredza, vachiona kumberi kune gungwa ranga riri kumberi kwavo, vachiona hondo yaFaro ichivatevera, Mozisi anosimuka obva anyereredza vanhu, obva ati, "Nyererai henyu vose maIsraeri ose. Nemhaka yei? Mirai mugoona sununguro yaJehovha yachakuitira nhasi. MaIsraeli, maEgyptian amukona nhasi aya hamuchazomuwanizve, nekuti Mwari achakurwirai. Imi munofanira kunyarara henyu." Ndo mashoko zvakare atinoona panapa ekuti avanonzi stand still and see the salvation of the Lord. Rambai makamira mugoona Mwari achikurwirai. Vanzwa mamudikani, mangwananani chimbotendera Mwari kuti, "Mwari, chimborwai hondo dzangu ndakatarira. Chimborwai hondo dzangu, Mwari, ndakatarira. Idi hazvina kumira zvakanaka mukati memhuri yangu, idi hazvina kumira zvakanaka mukati mebasa rangu, idi hazvina kumira zvakanaka mukati meupenyu hwangu chaiwo hwandorarama. Handisina tariro, Mwari, yekurarama pano pasi, but Mwari, ndinokumbirisawo kuti murwe hondo dzangu, Mwari, ini ndakatarira chete." Famba muna Mwari, unofanira kuzviisa panzvimbo yakanaka. Vhesi ya20 inobva yabuditsa, bva yati munofanira kutenda muna Mwari. Munofanira kutenda muvaprofita, iye Mwari uchakusimudzai. Vhesi ya21 zvinonzi, mangwana makuseni Israeri yose yakamuka akananga. Zvikanzi muchaona kuti paHebrew culture kumuka mangwanani zvinoratidza commitment, kureva kuti pawakamuka ivo vakaita part yavo savanhu, Mwari akaita part yake saMwari. Kureva kuti muhondo, hama dzangu, dzatiinadzo, tinofanira kumuka mangwanani chakaso chaMwari. Chiri chatinokwanisa kuita, hama mudikani, kuti tinomukawo mangwanani totsvaka chiso chaMwari kuratidza commitment yedu savanhu vaMwari. Saka zvinonzi vakamuka vakafamba, maLevites kumberi achimba. Zvikanzi vakaimba pavhesi ya21, ndo yataakuverenga. Zvinonzi, zvino akati arangana navanhu, akagadza vaifanira kuimbira Jehovha nokurumbidza nenguo tsvene. Vakafamba pamberi pohondo achiti, "Vongai Jehovha, nekuti ngoni dzake dzinogara nekusingaperi." Saka zvinonzi Israeri vakati vakufamba vakuenda kuhondo, zvikanzi chakava nevana vaIsraeri chete kwaingova kuimba. Muchaona kuti this was their battle song. Pese pavairwa vachienda kuhondo, this was their battle song. Vaiimba vachirumbidza Mwari, "Hongai Jehovha, nekuti nyasha dzake dzinogara nekusingaperi." Zvikanzi vakatanga kufamba vachimba, vachienda vachinomacha vakatarisa hondo. Zvikanzi vachimba, "Hongai Jehovha, nekuti ngoni dzake dzinogara nekusingaperi." Rega ndikuudze, mabudikani, mukati menguva dzemangwanani, handizivi chii chiri kukunetsa, but pauri kunamata uchimba, rangarira, hama mudikani, kuti nyasha dzaMwari dzinogara nekusingaperi. Hongai Jehovha, nekuti nyasha dzake dzinogara nekusingaperi. Kune vanhu vari kurwara vanotsvaka utano, hongai Jehovha, nekuti ngoni dzake dzinogara nekusingaperi. This is our battle song. Mukurumbidza Mwari, Mwari uchatirwira. Usava munhu anonyuta every time ukasava nematambudziko, unenge uchinonyuta. Chinotsvaka naMwari ndechekuti kunyange vanhu vari mukati memaproblems, vanofanira kutsvaka chiso chaMwari vachimuimbira, noti nekutsutsumwa, asi vachitenda Mwari nevhictory yaachavapa. That's why Paul achinyora kuna Philippians, anonyora ari mukati meusungwa, anoti, "Rejoice in the Lord always. I say rejoice." Kureva kuti kunyange mukati meusungwa tinofana kuramba tichinamata, tichiimbira Mwari. Saka ndo zvakaitika. Zvinonzi pavakaimba kudaro, zvinonzi ipapo Mwari akakonzeresa kuti pachawo vabayane vose vakaparara. Zvikanzi Israeri payakaenda, yakaenda ichida kunoona sununguro yaJehovha. Zvikanzi idi Mwari akavarwira. Zvikanzi vakaenda kunotora zvikafu zvakawanda zvanga zvasiva nevana vamaWabhaidzi. Nemhaka yei? Mwari akanga varwira hondo. Zvikanzi mukudzoka vakanga vaakuimba Psalms 46 pavhesi ya1, pavhesi ya1 to 11. Psalms 46 pavhesi ya1 inoti, "Jehovha ndiye mubatsiri wedu ari pedyo pedyo panguva dzekumanikidzwa. Kunyange makomo akamuvhwa, hatingavhunduki." Nemhaka yei? Jehovha ndiye mubatsiri ari pedyo pedyo panguva dzekumanikidzwa. Vongai Jehovha, nekuti ngoni dzake dzinogara nekusingaperi. Mukati menguva dzina mabikani, handizivi chii chiri kunetsa, iarmy ipi iri kuvhundutsira mabikani, handizivi zvii zviri kunetsa. Bhanda yakukudza kuti ukaimba naMwari, believe in God, believe in his prophets, ipapo Mwari uchakusimudzira. Fear not, Jerusalem. Fear not, King Jehoshaphat. Mwari uchakurwirai. Nemhaka yei? The battle is not yours, but kurwa ndekwaMwari. Kune vanhu vazhinji vada kurwa nesimba ravo. Kune vanhu vazhinji vanovimba nemota dzavo. Kune vanhu vazhinji vanovimba nemadhokta avo. Kune vanhu vazhinji vanovimba nezvipatara zvavo. Asi regai ndikuudze, kana zvipatara izvozvo nemadhokta iyayo akashayikwa, Kristu akashayikwa, idi zvinova pasina. Kune vanhu vakafa vakawanda nemhaka yekuti vakaimba mune zvanga, vakavimba nesimba ravo, vakavimba nemadoctors avo, vakaedza kuimba naMwari. Ndayakukudza, vamudikani, kuti munguva yekurwarirwa, munguva yekufirwa, wimba naMwari. Jehoshafati haana kuimba nearmy yakanga anawo. Jehoshafati haana kuimba nemabhiza akanga anawo. Jehoshafati haana kuimba nerusvingo rwaakanga aka paJerusaremu. Vakauimba nenzwi raMwari, vakanotsvaka kuti Mwari avarwire, nemhaka kuti Jehoshafati aiziva kuti anoita kuti Israel ikunde harisi simba reIsrael, but isimba raMwari. That's why akapa vanhu kuti tsanyai. Not necessarily meaning kuti Jehoshafati aida kuti vanhu vazobate mapfumo akaneta vasine simba, but Jehoshafati aingoedza kureva kuti hondo dzekwaIsrael dzinorwirwa pamunamato, kureva kuti namato, hama mudikani, une simba. Kuna wose vakatsvaka chiso chaMwari, Mwari akavarangarira, akavakomborera. Munamato wangu, hama mudikani, pati kutsvaka chiso chaMwari ukati mangwananani, tionge Mwari nekuti ngoni dzake dzinogara nekusingaperi. This was their battle song. Pavaifamba vachienda kuhondo, vairumbidza Mwari. Munamato wangu kuti mukati mangwanani urumbidzwewo Mwari, kunyange uri mukati mehondo dzakasiyana siyana. Vanoti, "Mwari, ndibatsireiwo, ndibatsireiwo Mwari, ndine hondo dzakawanda dziri mukati meupenyu hwangu. Pandinotsvakawo simba renyu, Mwari, sekamurwiro kamakaitirawo Israel, Mwari, ndirwirewo hondo dzangu. Ndiri ndega, Mwari, handigoni. Pandinotsvakawo simba raMweya Mutsvene, pamunorangarira vamwe, Mwari, Mwari, ndirangarirewo neniwo." Kune vane marriage isina kumira zvakanaka, kune vane vana vasiri kuvateerera, kune vane vabereki idi vari munguva dzekutambudzika. Vanoti, "Mwari, rangarireiwo hama dzangu idzi, rangarireiwo ini, Mwari, muhondo dzandosana nadzo each and every time. Ndinotsvakawo simba renyu, Mwari, sekamukundiri, sekamubatsiro, Mwari, kamakaitawo Jehoshafati. Mwari, kunyange neni ndibatsireiwo, ndibatsireiwo, Mwari, ndimire segamba. Mwari, ndiite part yangu semunhu. Ndimuke mangwanani nditsvake chiso chenyu, ndirare usiku nditsvake chiso chenyu. Pandiri mukutsvaka chiso ichi, Mwari, ndiwanirewo nyasha dzenyu." Ongai Jehovha nekuti ngoni dzake dzinogara nekusingaperi. Muupenyu huchinetsa kudaro, namato wangu mudikani, shoko rangu remangwanani nani ndekuti ongai Jehovha nekuti ngoni dzake dzinogara nekusingaperi. Ngatinamatei. Mupamusoro denga, ndotendai Jehovha mukati mangwananani. Ndokutendai henyu, Mwari, nekutaura nesu nenzira yakafanira kudai. Ndinotenda samasimba naJehoshafati neJerusaremu vamakarwira kubva kumaoko evaMoabhi nevaAmoni, mukavarwira semasimba nenzira inoshamisa. Havana kubata kana pfumo kana anything. What they simply did is they only obeyed God, and Mwari, mukavarwira. Munamato weduwo, Mwari, kuti tiimbe neshoko renyu. Mutirwire, Mwari, munguva dzekumanikidzwa, tigone kuimba neshoko renyu. Tatenda nekuti matinzwa. Muzita raJesu namata, amen. Ndinomira paJordani nekunangisisa kunyika yeKenani, uko kune musha. Tichazorora kunyika iyo kudenga, nguva shoma tichazorora ikweyo, toimba rwiyo rwaMozisi naJesu, naJesu tichazogara kumakomo akanaka, uriko kupenya, uko Kristu anotonga, akuchina dima. Tichazorora kunyika iyo kudenga, nguva shoma tichazorora ikweyo, toimba rwiyo rwaMozisi naJesu, naJesu tichazogara. Ndicha Ndichasvika kuriniko nekukomborerwa, nekuona Baba wangu. Tichazorora kunyika iyo kudenga, nguva shoma tichazorora ikweyo, toimba rwiyo rwaMozisi naJesu, naJesu tichazogara. Moyo Moyo wangu wafarira, unoda kuenda, handityi chiro chouya, ndashinga kufamba. Tichazorora kunyika iya kudenga, nguva shoma tichazorora ikweyo, toimba rwiyo rwaMozisi naJesu, naJesu tichazogara. Tichazorora kunyika iyo kudenga, nguva shoma tichazorora ikweyo, toimba rwiyo rwaMozisi naJesu.